apa vanhu vapa pati pepe vanodherera Gulezi chii chakanyatsoitika chakaita kuti mupopote papati Gulezi nyangwe ndimo mungazvida here mhuru dzese dzairira maidzinzwa ndakanzwa mhuru ndapinda kandikurowa zvimadhanzi zvangu zvazve Gulezi ndichityoka mundofunga mozondotamba ndapinda wamboisa masungura wakaisa kana zvimadzindhanzo mapiano ese ndachityoka 2 hours ndichitamba pepe kudikitira ndatomubvisa hembe ndakanda ndiri kudzoka ndakutarisawo futi kuti plate yangu kaichikafu ndongonzewo plate yako nekadrink kako handikuona narusika maplate wako kutaura kuti pati yapera ngatiende vanojairira vakadzi vaya munosekeserewo muda nyangwe dei makatamba sei nyangwe dei makaita sei mungapopotera chikafu nyangwe nemiwo mozvida here munotaura kuti mireya next time akuenda kupati munotanga mauya panapa ndokubikirai maweekends aya aiwa Gulezi muri kutamba moenda kumapati kwenyu Gulezi vakadzi vanojairira vaitanga vataura kuti hanzi usatamba kana kuti chikafu chapera then ndaingotambawo 2 hours kunzwa voice renyu ndiri pamba panapa muchipopota ndakatoshaiti mukupopotei Gulezi pepe ndakatamba zve handingamborege kupopota ndaifunga ndichangopuhwa kana kuti plate yesadza ni2 mabhonzo zvasina basa haungambondirege ndichitamba muchida aiwa hazvichaitike but vakadzi vakandijairira Gulezi manzwa zvandataura Blaze wakwerini manje vari kuwe Blaze anaunza nezvazvo aya saka chirega ndidi aiwa agarai ndikutobika handisina kuti ndozonzwa futi makunzi mapopota futi kune imwe pati aiwa zvazvichaitika aiwa Blaze anozotaura kuti anzwa aiwa garai pasi ndiri mama kutobika achikafa handicharambe zvangu